Ameno muti chiko na mdara Wadis. Ndakangobatwa nezuro nadokta. Tine mukomana somusaka pambia ndokasi. Taona nhamba yenyu akomana vaya naye tichavaona tisiziva kuti vaenda kupi. Ini ndakaenda ndichifunga kuti pamwe atanga zvake zvekuti anenge achiramba kana kurapwa kana confusion iye. Ndakaenda chida kuti titogadzirisa zvinhu ndakutosvika ndakutoudzwa nzi inokwanisa kuidentify body. Just like that. Zanziri nguva idzi? Zanziri kuma 8 o'clock. 8 manheru. But zvinhu zvainzi zvaitika kuma 5 but vaida kunyatsomeka sure kuti ndizvo here. Apa? Unoziva munhu anogona kumboita kunge afa asina kufa. Saka confirmed it 8 kuti apa vanhu vakauya naye vachionekera havasitozika. Vanga vabuda ndakapfana ndana Ricardo I think vanga vari mupanic because anga angori ega. Ricardo anga ari ega? Ndiye DJ ikavakiwa? Vanga vachitogara vese vanga vane 2 days vachigara vese pamwe. Unoziva semwana I can't blame him. Aiwa asati ambozoona zvisho. Ndakafonerwa ndo pandakazotanga kutobatanidza zvinhu. Unongozivo atarasikirwa netalent mudhara zvekuti isusu tese tiri mushoko tese. Unozviziva Slim Dog. Tiri mushoko Mukomana aikufarira chimwe chedu chekuti ndingiri akasiya tonditi Slim Gido kana mudhara. Ende zita iroro rinogara ririko mudhara. Apa ndapedza kuona vhidhiyo yenyu ndingiri nemaita madhiri emota chichi. Aitonakirwa nemota yake. Mukoma ndichinjirewo zvinhu ndikuitwa nevanhu. Aiwa isi pressure wakafunga kuita sei. 7 series. Zvandongokusira zvese mudai. Ngati aiwa mufana wangu pakondorambe. Angamboidriva kana mwedzi here mukomana? Ndatomupa mabhuku zvese. But mwedzi angasinombosvitsa akachidriva. Zvisaurikwa mai. Ndakabazure goni rekanda mukomangu. Rekanda kuzure goni. 7 series. Tatuya tiri mhuri ningiriri chitauni yese yakarepresenta mukuru. Thanks so much. Mbozi uyu ndewedu ningiriri pano kusvika avigwa tiripo ningiriri. Chese chichaitika panapa ningiriri Slim Dog ziso regondo tiri panapa. Ndakaremerwa Slim Dog. Imi ndi mukuru ningiriri. Imi mukuru manje munotorwadziwa nekuti manga mabva kuita dhiri ramanga maita. Totochema tese mudhara. If I show you this ane vana vangu zvimwe zvinhu personal, it's personal life. You can't even post it on social media because ava pane zvimwe zvinhu zvisingazosvika. Family we are doing our things. Mawana ndi isi tatotizege tinatsotanga tasvika tinatsobhiliva. Fanana nevidhiyo taura toti mwana wangu mudiki ndiye atoo big man uyu. Atozi big man ke. Ava ndo akutoita kunge isoja lavo. Yeti isanza wakuita ngesoja lavo. Hanzi ndiwa wakuita ngesoja lavo. Hanzi awakura. Vanhu kuti vanatsoona zvechoti chibaba hakusisina kuti arasikirwa netalent ipapo ningirini yeah. Can you introduce yourself boss ningiri vanhu vanatsonzwisisa? Selector Jani since na Soja Love is mentioned, that's her name, weeks at the same time Wadis wanga mo site semuna ngaka senza ona Soja Love kutara pandeto dobetserwa nei koma Wadis pamwe pacho ndopa vaito kunzvoni chifunza zvimwe zvayo kwanisa kuchibatsira mutendisi mwana kuti kai manje vanotaurawo basa munhuwo anenge achidzidzawo kana munhu anotanga nekugona saka find what it was a Jani ndiye mukomana aitombotaura kuti mubatsira mufana zvinhu zvingoenda mberi ngomurakidza direction munhu aida vanhu anga nelove nevanhu ende chinhu wana mushuwa chandinokwanisa kutaura on my side munhu aipa munhu wese mukana whatever chauyoona chokunzebe aipa mukana ona kuti zvichabude zvichaita sei anga asina munhu wekuti maybe aifarira mumwe panze so you find kuti kana kuti munhu wese wakatasa izvezvi ane picture rako uploada onani naSoja Love pese pangani before iza zvasiyana pane musiyano wazvingonazvo kuti Soja Love anga ari munhu wevanhu aipa munhu wese mukana achikurudzira
pane rimwe side vanhu havaizoona kuti maybe munhu angagarawo ane urwere wokutaimidzi kana une shuga munhu wokuti anenge ane maproblems ake so saka patime yatendekatarisa kuti maybe yamuri kudza music muri kumba muchitaza kuti maybe menzira muita muchinjo maybe ndo manjinjo rakuita kumba pamwe pacho zvinenge zvisina kunge zvichivaomera chimushe munhu anotoitawo stressiwo sevamwe vanhu dzakamusimbirirawo at the same time muda kuenda kumashow nene paitawo maproblems machallenges avayo kuti zvinhu dzaikona kuti dzakakwira but fight kuti atongokwira pastage oimbawo maybe 30 minutes or so ndo panhu panobva anoti asoja labva atidyira mari chichi but ainge achitofaitira zvakaoma mudhara wadisi nengeri asi kutambirika izvezvi ndo pandava kutozvitambira ndichitoona nanyaradzo vari panapa mukuru mudhara nengeri tabva kure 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 kwesa ana kwanga asingawesa ana kwanga asingagula itera mashows nese vana jongwe kuona pesa avo asingateeresha mwana hapana sura jana mwana opuna nerudero ndi mkomana aifarira slimdo singaitotaka video mavideo angu dauta aitike naslimdo zvainetsa nevamwe vanhu aitora mavideo aitifunira slimdo inga achiregedza achada kumuona saka pazvikuti zvatangira papi natso titsanangurire kuti atangira kwandiri mukomana akanzi akaenda pacritical ma5 asisatauri adzise vakomana ndoko wakaita kwavamunza kuchipatara akashaya kuti ofonerani kana yanzi akatotaura kuti mvura yaisati yambonai akasatoenda pachinji before saka unongoziva zvinhu zvakadaro ini maonero andakazvita munhu aya anenge aitoziva zvichaita kwaari kuti nguva yandave razi chimwe chikuitika nesong yaya akazoimba yaya nenge rinonzi yandi ndadzoka kusong iyoyo nenge rini ya nenge rini dzakudaro nenge rudzi kana ndafa wese ana colors vakasimbisa song iyoyo I'm sure paimbotaura nezve kana nandafa nene achizoletawo tatandara angatobuka during the course of the month pakamboita critical pakamboita problem Soja Love it was on and off semunhu weshuga inokwira mumutesa kuti anogava kane shuga yake yaibaya so find kuti pakangoshayawo munhu nguva iyoyo anomupawo pauri kuti no taiti ngatite sone vamwe vanenge vachimanyawo nemabasa neuku neuku saka ishuga kuti it was on and off saka taingotarisirawo nemarwariro acho kuti ndo shuga yezve inomboita hii yamusimbira ngazvidai ende yaingotorwarawo 1 or 2 days mangwana atoita sekuti akarwara ana otanga kurwara manewspaper zvaingoramba zvichibuda ando zvinhu zvekutofambiswa zvekutofambiswa mapepa azvo zvese zvinoita saka patone urongwa hwapo here like sofa takangomirira postmortem ikapera then kana takwanisa kureceiva body then we start from alright because muri yezimbabwe inenge ida kunazoziva kuti zvizvi zvekufamba nekuti vanhu vese I think vese social media yese yakazara vari kutaura but havana kana clue yekuti zviri kutangira papi but ndofunga vachatanga kuondera ipapo kuti zviri kutangira papi zvichibva kupi and also on the other side tinenge tichingofanira kuzomborespektawo family yacho yekwamusana kwatinotarisirawo maupdate ndizvozvo ndizvozvo saka pane zvimwe zvinhu decision tinomirira muutauro sezvamuri kuziva inotiudzawo maproceedings ekutiwo channelsawo zvakadai pamwe pacho timhanye munongozivawo pachivanhu chedu ndizvozvo mugaro wacho saka pamwe zvinogona kuita kuvanhu kuti tinoda kubudisa information neino family ndo inenge ichitipawo zvekuti channelsa kuti program yakufamba so yakufamba so avatungu zvizhinji tomirira kure site ichimbotera mashure because as you know ukama wedu naSoja Love vatangira mustreet kubva kumashure kumberi kwehana dzake sticker director yeah aiwa tongotinda taurawo tusaura unopinda ukama but tinotera mashure mehana ndozvakakosha